Sekuru Mudzindiko. Muliwadi ere mufundisi mubvuyi. Muliwadi wenyu. Wapwere. Gwadi zawo. Baba muliwadi. Wakomana. Wamchembele. Ja. Wabambo. Yuko sora dipira. Magogo. Machembele. Mauya yenyu padare rangu hapana mfaro padare rangu. Makazundirana kunge majuju. Ana kukwira gomo. Asi izvozvo hazvishandi mamanji. Izvozvo zvokuswera kuzundirana ana Mudzindiko hazvishandi. Manzwa ere wakomana? Mururamba kubatana kuti mufambire pamwe chete kuti muite chinhu. Ndiunyepa ere mudhara? Bambo. Chamuita kuti murambe kubatana kufamba pamwe chete chii? Comrade. Toya kuti mutitaurire. Aiwaka. Panapa muna kuya nekuda kwenyu, panapa mauya nekudaidzwa nedare wakomana. Ko chiri kumboita kuti murambe kubatana kuti mufambire pamwe chete mugadzise musha wenyu. Kwete wamambo, kwete wasabhuku. Wenyu. Iyi yamuri nzvengano. Hatizi ina ndizi. Hauziba. Uyu ndiani wako? Sekuru wangu. Sekuru. Kana uchiti sekuru ningotaura kuti. Sekuru wangu mwana yangu jama yangu. Mwana yangu jama yangu. Iwe uri muzukuru. Ko ni sekuru. Ko ni mbuya. Ko jama yangu. Ko uyo. Yona mbuya. Yona mbuya wetsa. Saka uri mupambo. Muzukuru. Uri muzukuru. Mushwana sekuru. Saka wewe ndio uri yanenisa wana sekuru. Ninganyepa. Vandiri kuona uri kutochemawo. Uiswinyiwawo kukenga kumusana. Uichemerawo kuna ana sekuru. Kuti aiwa dai mandidzimurawo hondo yandinayo. Asi ana sekuru kuti wabatane ukakata bhande kuenda mberi. Zvirundira mbira. Mudzindiko. Sekuru. Mururamba ubatana ugadzirisa musha. Murubatana ugadzirisa musha. Tukubatana. Munobatana? Sure. Baba mwenyewe. Aiwa baba mwenyewe. Maindi nitsotsire kutanga murunyepa baba. Ini ndikupikisana nemi. Aiwa ndikupikisana nemi kudai. Munobatana? Sure. Kuingia ndio. Wagumisa rinofamba pamwe. Nemakai. Nemakai kuchapindirana mumba. Mati makabatana kai. Mama amuchapindirani futi makabatana. Ingati kutora zvakanaka kuti musharuka magara padare rangu. Mune nhau yekusapindirana beri mukati memusha. Amusi kubatana pakugadzirisa dare remusha. Iwe ukandita iwe takabatana. Nai ndikunyepa ere? Ndikunyepa ere? Masawira ndikunyepa. Asi ndiri kutaura kuti aiwa bambo. Imi moje ti mutoritsotsire kutotangara tirutanga kutoninyepera panapa. Amusi kunyepera kuseri kwedo. Asi kutoninyepera ndiri pano. Amuna kubatana pamudhara. Muni matsotsi. Amusu shamwari pupura ko chokwadi. Ii makabatana. Atina kubatana. Amen. Arisi gumbana ndakuti ndikutaurire pamudzindiko. Yori tsotsiwe. Yana na utsotsi. Musha waki ine utsotsiwa. Kumusha zvamuruta risupindirana ba. Ukaona vanhu wasutadza utsikirana sawira. Patotanga yekuomberana nekurasirirana. Ndo game inotenda kuti musha uite sei? Uputsike. Uya tifambire pamwe chete kiringindi. Kuoma mutsoro fanika bhutsu yechibhoko.
museche poka ipfi yakapfauka makodo ndiye kupfa nawo ndiye kumuka nawo ndiye kuwara nawo. Unei wanangu, wondo yanetsa mukati merudzi urwo mune nyaya yekurasirirana yanetsa, asi mune dare ririmo rinozivikanwa mukati merudzi, asi rinonzi ngatigadzirize tiri pamwe chete. Asi chiri kundinetsa vasharukwa uri kunopokana vachienda kwawo wega one mhuri yawo. Paona vari panapa mhuri yenyu ndeipi? Nei mauya musina mhuri yenyu? Inini ndadaidzwa kudai. Saka namadaidzwa kudai hamudaidziwa mwana wenyu? Mwana wangu ari kure. Wati achikwanisi kusvika. Kunonzi kurei panapa nekuri? KuAmerica? America. Saka kunonzi kure ndekuri? Kuari kwacho. Wanzwa nekutambudzwa iwe, wakwengwira mukati memusha wako, wapfuta moto. Ngatigare pasi tigadzirise musha Kiringindi. Uyai tiite maonera pamwe Kiringindi. Uyai tigadzirise matare aya Kiringindi. Uyu kwake, uyu kwake, uyu kwake, uyu kwake. Uyo munhu akabereka mwana kumusana ndiani wewe? Mukadzi wangu. Zvachikutaurira iwo wani hondo yari kusangana nayo mukati memusha wenyu. Zvamunomupikisawo wani kuti afanika benzi. Akambororwa navanhu vangani mumusha menyu? Ko izvi zvinhu zviri kurara nayo vanhu izvi zviri mumusha mamuzindiko hinyi ibhonasi. Zvinhu zviri kurara wana wewanhu, pfuma makabvisa mbiri here? Kandi kwakabviswa pfuma 1. Saka izvo wanayo wanhu wakubonerako muri kutinyi apa? Muri wabvuyo waangirikeni chita wavhangeri wangorumbidzwa. Tinyarirepi mukoma? Bvunza mukadzi wemuning'ina kuti zvandiri kutaura ndiri kunyepa here. Akabvunza ari uyo angozotsunwa mabhurangeti. Bvunza kuti maikuru ndimaikuru ndizvo. Bvunza kuti maikuru riri kutaurwa ichokwadi here. Maikuru muna hondo muto. Kwanzinyi baba? kwazi mune hondo mumusha. Zvino tiri kuti here ngezvakabva kumba kwawo zvamaikuru zvamakutukana naTezvara kuti ngezvekumba kwenyu, ngezvekumba kwenyu. Zvamakazoenda kuona zvekwaanaTezvara imimi matsotsimi zvinyi? Mungotanga kuona zvekwewe namusina ulinga pimba menyumba. Urumbozviziva here kuti hama yako iri kutambudzika mukati memba? Hama yako yakambokutaurira here kuti ngatimbofambe tiri pamwe chete? Ngei? Shuwa unotaurirwa pa? Asi mukomana wangu ari kukwechekwedza ari kuti anharo ari apa kuti koirira ndiri kuudzwa iri. Maita semauya mubatsiri mukati memusha monzi aiwa ngatiunganei tibatsirwe tiri pamwe chete. Apa iyo kunyepa futi. Ndiri kunyepa here nhau yemubatsiri akatekera kuya mukati memusha achiti ngatibatsirwe tiri pamwe chete. Taida kuti tigadzirise papaitwa makakatara. Chita dare pachita makakatara. Saka takazosomba kusvika kumba kuti tibatsirwe. Asi nhai imi varume,
tingaite nharo kusvikira pakuitirana nharo nekuwaka nemakuwa chirudzii meyarudzi watadza kumpinza mota Wangu wapinda mota. Asone zvawakutaka. Wambooma kuramba akaoma makumbo nemeso. Saka pano paramba nebva tanga kukarara. Batanga kutaura mazuva angata. taura tinze nyaya taura tinze oti ndinapa ndiri kuuku ndita vice versa inini nakana baba wangu anaita izvozvo saka ati inini kana iwe uchida ndikugura apa ndikubaya apa panguva aiwa gara unyatsotaura dautaura takagara sara reba gara dautaura takagara baba wako iwe haana kuuraya handizvoba baba wako haana kuita izvozvo handizvoba aiwa isusu tabvuma tawirirana kuti tichida kuuya kumba togadzirisa nyaya iyi zvakanaka handizvoba iwewe wasokugurwa iwewe haufi wandowanzwa asi ndati ngawaende nhasi nemangwana kuswera mangwana ndouya kumba ikoko togadzirisa nyaya iyi atiwatawirirana saka hatisi kuda hondo hatisi kuda gakawa ndatopiwe mushonga watichashandisa nekudzikamisa dare iri kuti ridzikame tikwanise kuuya toshanda dare iri mune zvakanaka iwe baba wako haana kupara iwe hauna kupara asi da kukusunungura tawirirana saka chirega kunetsa pamutumbi iwoyo ndati ndiri kuuya kumba ikoko ndinogadzisa dare rako murudo pasina hondo pasina gakawa handizvoba uda ubuda uchitaura unonyatsa kutaura nyaya yako ndauya sahwira ndini nhingi ndakaurayiwa ndakaitwa so kana wakatsikwa nemotika kana wakaitwa senyi kana wakatanhotwa wachikandwa mubhiriji kana wakatengeswa mukati menguva yehondo fanika onana mudzindiko matsotsi aya onatsa mabhasikiti matsotsi tawirirana zvakanaka chimuka chisimukamachi simuka nekumusoro simuka zvakanaka simuka zvakanaka simuka ndizoona kupa chikafu simuka kwete chisimka chamanyama simuka chisimka simuka simuka mushi simuka umine mushi mina zvakanaka kuti chiuya tinzi tinopinda mumota yedu zvakanaka chifamba mushi chiwatoka kanodaro nachira chikafu adaro swatoka kuti semurume ambai shambai kunodotakurwa ba kwatakurwa unobva wapfa sodaro shambai famba simudza kumbo zvakanaka hama bzionoba muna bzo here izvi bamba izvi kana kwenyu zviriko futi hakuna gomo risina chii mudzindiko ndanga ndakukurukura newe nhau yekuti munodare kusabatana kuti mugadzirise matara ari kunetsa mukati memusha ndizvo kusabatana kwenyu muzukuru mwana sekuru wako ava mune nyaya dziri kunetsa dziri kuti vaise musoro pamwe chete vagadzirisana asi savwira uyu arumbochema chete uye tigadzisire ndizvo asi rudairo rwokuti wadairane semupambo muzukuru
handisi kuona ruri kubuda pachena mukati memusha uyu mukati memudzimba ndiri kunyeka nawe ri ukakarisanawo navo kana kudhonzerana navo idiki diki asi kunoita ndande kuita gomo nechinhu chaifanira kundogadzirisika murudo unyepa mudai unyepa anombotaura newe rini akatomotanga nekutokutora naso chingadii asi nhau yandiri kutaura yako ane matare ekuti nyange musingatsikirani waraiti munhu ouya neziyo mbobva waramba here kana moto vadirwa kana moto kumba kutono asi ukaona atanga kukurukura nyaya kuti ona ngatiise musoro pamwe chete dai zano iri wakamupawo iwewe muri pamwe takufamba saka nhasi unoyu maakusangana panapa nekuda kwedare yako saka musha muchaugadzirisa sei ime musirisi pamusoro ndakuda kutaura chokwadi senyaya yatiudza nyaya yatiudza ngengozi mune ropa rakadewa ngemunun'una wake ndobokutanga ibaba ndiyo inobvi Newmax handizvova wataura ini ndakuudza kuti varume mune nhau dzida kugadziriswa musha uyo ari kuchema kuti ngatigadzirise musha kana ndichitaura izwi rinoti musha ndiri kubata kari kese kari mumba nekari kugadheni kanotaura kuti musha kuwirirana asi kahonaika tisati tasvika kuti takugadzirisa chipambo takugadzirisa tete takugadzirisa ani zviri mumusha ndizvoka totanga taregererana iwe wanditi hatisotsikirana tikasaka muchakwanisa kugadzirisa sei imi musiri kutsikirana tikuwirirana ndopana tai vachitanga kukumbirana uregerero kuti kwanise kutanga kufamba nekuti hazvitoshandiba kana musina kusunungurana pauti tifambe nokuti kufamba makaedza kutaurirana kuti daiwa ngatifambe asi chakabuda hapadini hapana naisawira wangu nharo dzinovaka musha chembere nharo dzinovaka musha machembere nharo dzinovaka musha here ko muzukuru nharo dzinovaka musha here handiti kutaurira nechokwadi ndokunovaka musha saka mutadzere kutaurira nechokwadi wananyamu ndovhenekwa matara yakachenero yakachena ndizvo ndizvamunhu wotunga mutatu apo tatekaira mhururu tembe mukoma
ngatitekaira wakomana. Mwanakomana watekaira mukati mematare. Ona asunga mururu apo. Atu. Sawira mama kwazudzwa. Dare remhepo yengozi musha mako harina kupinda nhasi. Washupika uchikanya nemweya uchedza kugadzirisa kuuswa tudzasi zvashaya basa. Asi tiri kundinetsa hondo dzandiri kusangana nadzo dzakuti mweya pasaidhi kwakusimuka dare rezvipambo futi dakusimuka rikutekaira kuyako bvorunga futi mukati meumba yako. Ndotekera cherechedza kupwere uku kuri kupisa kuda kudai kuri kupisa. Ane nyaya. Asi mweya uyu ndikatarisa munandakadzi akabereka mwana kumusana uyu. Mweya uyu waikana kuda kunobuda pamunandakadzi pamutorwa kuti uite seunokana kutumba kutaura uri ipapo. Uyu munhu ari apo. Mandopona neminamato neera. Amuna kutanga nhasi kuti ngatifambe. Amuna kutanga nhasi kuti ngatigadzirisane. Asi chinobuda hapana munozvengana chete. Ndoro wamutatu nchitekaira pamusoro peupenyu hwenyu. Iwe. Sunga mutatu apo nepapo watekaira mukomana. Anotaiwa maoko angu akachena. Chohadi chowa mururu tende. Wakomana apo ngatibate mabvazi wane kumadokera. Mukoma mururu. Aiwa, lizaimese 12. Mururu kobo. Muri kunyepa varume, munhu ana mhosva uyu. Dare rangu riri kuramba ndaro. Nhau dziri kunoparika. Ndiri kunzwa chikomredi chiri kuimbwa mukati menzeve dzangu. Chichiimbwa chichiuya mukati memusha. Toti mururu chena mukomana uyu akachena chokwadi ari kurasirirwa ari kuengwa nehama. Haana zvaanoziva mukati memaoko ake. Chokwadi shuwa akachena maziso ake haana chaakaona kana akafa. Matara angu ari kuramba. Iri kuramba wamba. Oyo. Aiwa, kwete. Asi mdzamaoko arova mururu tende. Anoti aiwa inini ndakachena chokwadi. Hapana kana chandinacho bai. Hapana kana chandinoziva bai. Chokwadi. Anoti aiwa ndakarova mupururu. Kuchena kuti mbembe kuita panika mwedzi. Chokwadi kana akachena. Pembera tora. Pembera akachena. Chokwadi akasvipa. Aiwa, kwete. Munomunyepera akachena uyo haana chaakabata kana kuziva. Akachena. Akasvipa. Nga iyo. Baba, mukati medare rangu. Mururu riri kuramba kuruweka. Gadzirisai hondo dziri mumusha. Gadzirisai matara ari mumusha. Gadzirisai nhau dziri mumusha. Mai ndimi muranda kadzi weuyu. Musha wenyu mune nhau dzinodzika dzisana ari pamwe chete. Nini kana riri dare rangu rengozi manje. Ndinongokubatanisza ini kuti kuswera kuti iwe. Zvinoshupa. Nekuti anenge asina mhosva ari kungobonera. Asina nayo kamali. Ndizvo zvinogona ngozi izvi. Asi musha wenyu uri kumafara. Musha wenyu uchachenwa nejekunje. Kana mukaita sei. Wanzwa mwanangu. Jekunje wachapfika njerano. Bechu. Sikai muta dzautaurira chokwadi kuti mukadzi. Saka chi. Nazino wakamusha. Samuta dzautaurira mapapi apa. Ndosvika kupi? Ndinotaurirani chokwadi pano. Ndinotaurira nechokwadi kumba. Ndine vanhu vese.
vana baba vana mai chitaurira chokwadi. Asikaoneka kana matoya kamukati medare ramambo ka. Aiwa ka. Tinokuudzai. Handizvoba. Asi tikakuudzai munofanira kuudzana chokwadi kutangira padare ramambo izvo zvimamaoko edare ramambo. Kumba makatadza kuudzana chokwadi. Saka izvozvi yakuda kubva kuno kudare ichidzokera kupi? Kumba. Mosvika mounganidzana mese sechii? Semhuri. Dare ziso ramambo rinenge riripi futi? Riripo. Chokwadi chobuda panyi? Pachena. Asi chokwadi chatiri ndikutaurire tisingapedzi nguva bade kusvipirwa. Makasvipa komuri. Amen. Kana mimi makachena mondikaiwa savira ndakachena. Inini ndinoona. Aiwa usupindura mubvunzo wangu. Kana imimi muri kuti inini ndakachena monditi aiwa chiremba inini ndakaita zvimbo netsiba kana makatogara ipapa izvi zvimbo netsiba izvi kuvanotungidza mandotakurana nayo kumba komani hazvidi kukwira ndege hazvidi bhazi izvi ngoda bhazi hazvidi peturu makatogara ipapa ndingoda mutoshamwari basa ratanga iri famba nebhora. Ameno kana ndikukunyepera kuti inini mukomana wangu apopota kuti comrade mururi yaramba. Meno kana iwe uruzvita comrade inini ndakachena nditi shamwari inini ndakachena. Haina kuchena ba inini ndinoziva. Ndingazviti ndakachena. Alright. Aiwa ndokutaura kwakuru yavhika. Ndinodziziwa shamwari dzangu ndinodziziwa. Ndiwe kuti ndakaita asi ndakaita mbichana. Tanda ndotenda sauya. Ndototi atado tipedze nguwa. Ndauti tibatsirane. Iwe dauto kuchenwawo, ndichimuchenwawo. Hama yako irege kuchema, iwe rege kuchema. Akusoro ndiwe zvoita ngozi toti hana ukasungida ba aiwa ba. Anenge akuvhika hapana gomo risina chinyi mushoni pachikuru handizvoba. Saka ndingoda kuti wana baba makasvipa uruti iwewe kana iwewe wakasvipa uyu ndipo achaita ari muchena here iwe wakasvipa. Baba umwe mai umwe sekuru umwe dzimwe ndipo anenge ari kuti anobuda ari dziye yaka ngatiti uyauraya munhu iwe unenge wakacherera. Saka mupendero wenyaya yedu ndeyekuti makadini makaita sei gudu ungonoziva nyaya wani. Saka chitaurira mukoma kuti mukoma ewo titosvika chitaurira kuti mukoma chiita kuti mukoma takasvika mukoma takasvika wakanaka ndiudzirwa nechibvunza munin'ina kuti saka tidini izvo zvakadaro munin'ina tidini Ewe munin'ina takasvika saka toita sei? Kumba togarisana pasi, vana baba variyo, vana mai variyo, vapedza pamusoro ini ndakuchipinda nenyaya direct kwete zvokuchada kunzenga. Nyaya yandataura pano yatinetsa yasakisa kuti kusvike kuno kwamama kutsvaka rubatsiro rwekuti munin'ina wangu uyu akauraya munhu, auraya munhu, ngozi iyo yakabuda yabuda muna 22/21 right, ichibva yaiti ndiripe munun'una wangu ndobva abvuma kuripa, wakandotora mombe ndobva aisaka, ndobva atora mukunda aibva aisaka, wawanzi doro mai abva kuenda kokurunga zvakanaka. Ndobva ati kana mazogadzirira kuti taakuchiuya koondesa zvinhu ndinokutunga mvura, ndobva waenda kuda, ndobva bvura rikatsika ii zvinhu hazvina kuendesa mumusha. Tiri kushupika kuti tichitaurirane naye
pasina uchataura. Munin'ina wangu akunditi usandishingadziva, saka pasina uchataurira. Kuisa nyaya kuna ana baba, vana baba vari kuti imimi generation yenyu ndiye munhu wakauraya munhu, saka zvionerei. Saka kwekuti tigadziriswe kuchinaka totouya kuno taisaka rubatsiro tibva takufonerai ndibva mati ndoshanda namama, endai kwamama, ndiwo kuya kwatakaita kuno. Saka isisi tikukumbira rubatsiro. Ngozi haisi kuripwaba ndio chiri kukonzeresa kuti tadze kuwirirana mumusha. Muri kundoibhabhadzira bhabhadzira. Okay, ndakuchenda kuna 22 kuya 21 kuti nyaya ibude. Ngozi yakateteredzerwa kumwana wemuzukuru ichibva kumba kwedu, tikateteredzerwa mwana wemuzukuru uyu mwana wehanzvadzi yababa, muzukuru wedu chaiwo tinogara tese. Ndobva yandobuda ikoko, ndokubva yauya mwana wakatanga kurwarira mumunda mangu, nokuti kwadai kwakuri kufa akafira munda mangu. Right, ndokuzo handichaiti zvese zvese zvingotitorera nguva. Ndobva akazochitanga kuchirwara manje, abva achitanga kubuda manje kuti ndakaora right. Ndobva atorwa uyo iye, ndobva agara apa. Mwana muzukuru aribudirwa ndobva agara apa. Wakatambarara sezvo takaita iye akatambarara ari akabvunzwa kuti ndiwe ere wakandiuraya, akati hongu. Akati ndiripe, akabvunza ndobva akandotora munhu. Izvi zvakaitika muna 1982. Saka kubva muna 82 wanga ari kutsipika. Nyaya iyi yakamupinda kukoti, akapinda mukoti ndokuzopedza kukoti. Yabva kukoti auya kumusha, baba wangu wanga achikupenga, akaenda kumba kwavo. Ndokusvika kumba kwavo ndokubva ataura kuti hongu mwanangu, zvekukoti zvapera, asi ngozi ingoda kuripwa. That was the statement yakataura ndibaba wangu. Now from there kusvikira ngozi haina kuripwa. Ngozi yakuchuya manje yoteteredzera. Alright baba, mukapedza nguva imimi apa muroda rubatsiro rwegirenda rwekudubura nekufambisa nyaya sege kupedza nguva sifambe nguva. Ndosaka ndabvunza mururu wangu, baba mukomana wangu ataura kuti makasvika, andizvo baba munopokana nini here kuti makadini makasvika? Akati handirura baba, imwe ndimwe muri kuona kusviba kwangu. Mwana anonzwa mhinduro dzake kubva patatotangana makagara apa, tindotangana basi. Ndofunga mandona tatangana kutokengana, ndatomuudza shamwari pane masoko apa tine chadaidzira, handizvo baba. Saka ndipedze nguva baba mudaro, nyaya ndogadzira tiri mukati memusha, handizvo baba. Toronga, tofambisa dare renyu, tofamba zvakanaka. Sawira rinouyera ridoturikira, chakaitika, handizvo baba. Maoko ako akatsvuka, handizvo. Tubvumirana shuwa. Uyu akafumbatira chibhachi kumusana ndiwani uyu. Alright, haine simba. Chiudza mambo, chibvisa dora utaurire mambo apa wega nemaoko ako. Taurira mambo ini ndakanyangadza maoko wega. Uye ungazoti warondimanikidzwa. Wobvisa apo dhora uchisa kuna uyu ari pade uyu. Kuzosvika mangwana we dhora rako, mambo we ndiri mwana wenyu, indakanyangadza inyi maoko. Anditoba ane mbudzi aita kubvunza ndiwani wakakanganisa, angoda kuziva nzvimbo bachi wakutenda uda kuti chivhure dare tichifambe.
inini ndiri kuda kuti iye wakabudira ngozi wacho ataure kuti ndini nhiri Alright, tiri mumashure. ndakaisa iyo ropa rangu wakariisa pakati ndizvo zvandinoda. Alright, pamusoro. Kwete zvitaura nemukomana. Alright, ngatise pasaidi iyoyo. Inini ndiri kutaura pakupupura maoko ako iyoyo. Kwete yamukoma baya ari kutaura. Nditaura ini kupupura kwemaoko ako iyoyo. Iwewe kupupura kwemaoko ako inonopupura kuna mama. Kwete kuti mukoma ari kuti akutaurira ba. Mukoma isiyo ngozi yacho baba. Handizvoba. Iyo ndio uruziwa rwakabata nemaoko ako. Ndinotaura pana mambo yari yapo. Kuzoitira musi wedare. Kana yadaisawira yakuda kuti muchitekera upinda mukati memusha kana muchisimudza chinemba wapinda mukati memusha modaidza dare remhepo iyi sekutaura kwakuta kuti ndauti nditaurire kuti ndiwe wani ndakaita senyu wani izvo zvati ground remwiri. Asi musati masvika ipapo ba munotanga kuvhura mhiko neubatwa hwakaitwa nekuti pane utsotsi nemhiko dzirimo ndo dzinotanga kudhaurwa idzodzo. Kana madhaura kana kuti mafumura ipapo mati ovoni moto kawira apa pari kundinetsa kuti hatizvi zvida kufumurwa hongu. handisi kuzwa kuti zvoda kufumurwa izvi zviri kufupi kwacho kwandiri here mukati medzinza mumusha here. Tingoya kumba kwashezve uyu muridzi wenyakanyaka. Kana tikatangira kwawo iuyawo futi kwako haiwa tingoona kutamba tatimwe musanetseke ba ndatibasa ramambo iri chero patasvikira kana ndikandotsika kwako ikweyo kune ari kutambura ndoridza girinedhi ndiri ikweyo mungokwana metse yakazowa yekare yekuti tingotsira kuti do iyo ngeyekare iyo. Ndikandotsika kana peuyu badzi kwati uridza tsuri ndiri ipapo metse mungokwana. Chikuru chatanga tiri ngozi hatisi kurambazve inoripirwa ipi zvemudhara. Kana tangai kufumura zvakatsindika izvi mukaidaidza yakadaika inouya asi munorasiswa mugiya. Wanzwa mhinduro yataura uyu hauri kuona kuti inyika yekuchina here kwai ndida kuti nditaurire ndiyo zita handiri kuramba ba kuti handina kuuraya basi ndakasvipa asi iyo ngai nditaurire. Hauri kuona mhinduro yacho kuti yakamira sengemberi ndimukoma Putin zveuyu uyu ndimudhara uyu. Aizi mosazve ndosaka ndachiti ngavachironge kuti tidini mambo munozviziva kamafamba neni parefrimu ngoziziva wanizvi zvikanisa ndingobatira jongo kuti ndavhana kundizidamuzi pamusoro wese huu statement yataurwa pamaizwaira kwazi kwai ndinoti ibude nditaurire ndiyo ibuditswe ndiani matizopebvunzo isi hamunoinzwisa statement yacho motomubvunza kuti statement yataurwa apa kwazi ndoda kuti ibude pane munhu akatanga kubuda aitaura nyaya yengozi. Saka wada kuti ngozi ibude pamwana wangu futi ndo zvaari kuda dindi zveri baba. matauriro aita mukoma wangu kuti wakatsimika wakaisa ngozi mwana wake iyeye wakauya pamba pangu akati mune mushonga wekurasirira ngozi kumba kwasoto makapiwa ngen'anga iri pamusoro pegombo wahonde akasvika kuchera panguva pangu mushonga wacho kuritu yakawa uye mwana wake Alright, haisi mhoshaba idzi ngedzenyu dzemumba menyu idzi makatukana mukadimburirana miganho handiyo yangu bai mirai inini chandiri kuda mirai imi munetsana nezwi rinoti ngozi handizvoba ndakutaurira nzira inoitwa kuti ngozi ibude pachena
ndinofanira kutsika wani wemisha yenyu toita zvatinoita tese tiri pamwe kuridza tsuri yacho chete tono tinobuda panani mwana wake here pamukunda akarorwa here pane akachata here kana upi ikoko komaniyo muchinomboita nharo so tofanira kuye muchikiyana stereki nayo maitani iwo wakanga wakutaura pakutambudzika kwakaita mwana wangu kwakanzi tunhu twekushu tiri kurwarisa mwana wake handi ngozi ndosaka ndati mhai zvekupindurana pakurwara kwenyu kani hapana sina kutuka umweba ngatiise kusaidhi izvi tabata pane chimbambaira chete apa aya masoko ekuti musasvike pane chimbambaira apa basi manzwa here machemberi sekurira ngobvunzo izvi zvinoitika sei iko paine disaster rakadai rechifa rekuti vanhu vacho vanounganidzaudzwa nani sei basa ramambo imimi chenyu kutsvaga njekete basi yekuti chiremba auye kupi kumba giya mwana ndio basa rakomanda akagara apa nedare nhasi wauya panapa wauya nekuda kwawo here disaster kumba uku disaster ramuri kuona idiki kuti ndaida kuona kuti murume wangu uyu une tunhu twake Mchemberi iri ramatotanga irika rada ndivheneke mukwambo ndovheneka uyu ndovheneka uyu ndati mimi chimbomirai kwese kuri kuswinya iwo tida kuya tiriite tiri paumba kani kana turipo pataenda umba kwake kana omanei mutikatanga kuchenjedzei muri kuno kani munoenda uratsai mambo vacho anga vakasika munotaura na mambo iyo irapo iyi baba tida kuya kumba mene kuti kupikwe uyu pangana ipapa kuti tisvine kwawani tatambudzika mambo tatambudzika asi nyika hombe dzatiutsika inini hangu ndakazvineka takanga tichibuda mwana wababa awarupa achizonga akuda kuti takanga tichimbobvana nemibvunzo pamibvunzo iyi anobetaipana nemibvunzo achiti ndakauya zuro bvunzaiwo kutaura maikuru wangu akaberekawo mwanako asi paakauya zuro pacho echiti wakataura neavo ndo ininiwo ndikuti handisi kuti Mchemberi pamusoro iyi imimi minduro yenyu ndeyekuti alright pamusoro iyi minduro yenyu imimi ndeyekuti mudzimu wakabuda kweawa handiwoba ehoi asi sekuru mira ndikuti tifambe tiri pamwe wanga watoripo iwawaitaure nyaya yekuti kufambira pamwe inzwai sekuru pakuuya kwechinhina ndatoziva kuti chii kozi mwana akatongonzi bho abva atizivi ari mumunhu ndandina kuziva kuti chii hatina kukukata ipo ndina kuziva kuti chii alright uyo ari kuti anoziva kuti chii asi ndakazotonzwa pakutotaura shoko reumwe nyarunzi kuuya kwacho ngatingei tiri pamwe chete asi takodzokera kumhinduro yanda kupindura ikahwana kuti zvikabudira uku kumwoko uku hakusi kunyatsa kugutsikana ndatonzwa kare nemhinduro yani handi kuti hatisi kugutsikana sekuru imimi teererai ndimbotaurewo mhinduro yataura baba uyu kuti ndinoda kuti kana yabuda iyo ndiyo inditaurire kuti ndini yani asi kudza tibwereba ndatozvijaira ende kuti inini ndiri kutaura kuti handisi kuramba asi ndiri kutaura panyaya yekuti hamukwanisi kutaurirana iyo nyaya yandikuda kutaura iyoyo ndinokura henyu pamusoro ichiremba kuti takangotaurirana ipopo uyai muzwawo zviri kuite mwana wangu zuro riya ranga riri kutaurwa takangoenda dzitozwa ipopo onai zviri kutaura mwana wangu uri kuti zvakati saka tiri kuti